Hello guys, tokugamuchirai kune chimwe chirongwa Zim Facebook Secrets and Confession. Pane imwe secret yanda receive about 6 minutes ago. Saka regai ndikuverengerei confession iyoyo. Hanzi, hello mkomanashi, ini ndakajoina Satanism nekusaziva zvakaitika sekudai. Ini I used to be in a Facebook group revamwe prophet vekugana. Ndakajoina group iri because of his preaching. This group is a private group. Kana wajoina vanobva vada full information yako, otherwise vanokublock mu group umu. I gave them my information, then I saw kuti I was added to a WhatsApp group rakanzi Midnight Warriors. So every night tainzi munhu wese nyora circle of wapinda mukati meseko vaiti this circle represents the blood of Jesus. Vova vati everyone let's pray. Hanzi let's pray takatarisa kunovirira zuva apa nguva yese iyi munenge muri pa video call yeSkype. Ndakaudza another guy kuti inini I cannot afford data. Ndakabva ndatengerwa data sim and I also got connected nema students epa university pandaidzidza, but after some time prophet vaya mu WhatsApp group vakabva vati kwandiri I have located you and I was happy, but after some days ndakatanga kurota ndichiita sex na prophet vaya. I told my fellow students vakati it's normal because prophet is a handsome man, it's just a crush zvichazongodarika. Later on I was shocked. I found out that one night tiri pa video call one guy akati today prophet avapo, let's do inonzi spiritual sex. Takanzi everyone tora 3 macandles a red zvikanzi everyone rarai nemusana makatarisa mudenga. Akati kurara wakatarisa mudenga inonzi death position. That's why munhu ukarara nemusana uchibatwa nemadzikirira very easily because unenge uri pa death position. Candle rekutanga akati isai pa next nemusoro wako. Reach 2 akati padhuze ne waist yako. Reach 3 akati isai candle reach 3 kutsoka dzako. And akabva ati musoro wako ngautarise kunonyurira zuva. Akati let us pray, don't resist the spirit. Tadaro I felt rimwe simba rainge richipinda mu room mangu. Simba iri rakapinda rikabva rauya nekutsoka kwangu rikanopinda mumoyo mangu. Munhu uya aiti leader in prayer akabva ati just imagine the person you want to have sex with. And at that moment I imagined ndichiita sex na prophet vachindikisa vachiita zvose zvandinoshuvira kuti ndiite navo pabonde. Ndakabva ndaona prophet at that same moment vachipinda mu room mangu mandaiva. Macandles aya matatu akabva abatira ega vakati come my child. Tikabva tatanga kuita sex. After almost a year I was heavy into drugs. Pandakazodzoka kuZimbabwe for holiday, sisi vangu pane munamato wavaida kumapostori, so ndikaenda navo. Tasvika kumapostori takapfugama. Profita uya akabva ati kwandiri, ko imi sisi sei mafunga kunamata ngirozi dzekumavirira? Hamuzivi here kuti ngirozi idzodzo dzekumavirira dzakashata? Ini ndakaramba ndikati ini handina kana chandinoziva pane zvamuri kutaura. Muprofita uya akazoudza sisi vangu akati mwana uyu ari kunamata akatarisa kumavirira. Anyway ndakazodzokera kuchikoro ende zvinhu zvakatanga kuva messed up. One of the girls wandaiita naye maprayers aidzidza pa same university neni akazviuraya. Maurayiro aakazviita akajamba from a building ari mu 4th floor akatsemuka musoro akabva afa ipapo. Inini now I am heavy into
drugs. I am drug addicted. I tried to search the group pa Facebook but ndakarishaya. I was blocked pa WhatsApp group pavo. Ma contacts a prophet vacho ndakashamisika angoshaika mufoni mangu and ndava ne problem ye memory loss. One day ndakangokaruka ndichifamba ndikapinda muroad apa robot raiva red. I was nearly hit by a bus and I was taken to hospital. After vaita matest ku hospital zvikazoonekwa kuti ndiri heavy on drugs. My story is too long but I hope that one day I will live to testify. Ndiyo quick confession yandangoti ndikusirei muzuva ranhasi. Until we meet again, happy secrets and confessions.